Eh, wewe uru zino jira kana rovira, ndozo zikamwa nepfambi. Kana wewe asina varume vanongo famba kuzwa vachizima. Ike zvino yava agasi kutanga kupisa kumuda kuti akapfeka mavhesi nekuti ukaona kopisa December wakusvika. Haurambwi, mazvo kuti unokora nedhuku, unokora neheti, unokora nehwanda. Murume mukuru yavangu vaikuhumana. Mota yake tsaya atenga nhasi inoita kufamba nefambi mukwete mukadzi wake inokwira only once a month achiinda kugrocery kwete out kana kunobraya kwaaizivi izvi unoita aikufembedza okuchinja mazita mane mazita matochinja mautanzwa nabatenzini matova najohni matova natenzini matochinja kunzi baba hamuchati kuzvinzwa nemiwo vakadzi vanoziva kuti mapenzi mamarried people zvakai noti rakapusa ko rakapata harizikwa kuhira mari modita sei muri yako chete ndio life. Unoda mukadzi wokunzi kwa unofamba akashama sazoto, unofamba asina kupfika, kana unofamba akapfeka mahanisi. Kukavada mahanisi tengera mukadzi wako mahanisi izvi. Kufamba wakashama mukadzi wako aushami naye muchigeza, nguva zhinji munenge muri mese muri under roof mubedroom menyu, chazoshamisa chii kunze uku. Chii chino, kungodzingira zvigwere chete. Aiwa kwadzorohwa matumbu ndokwadzomanyira. Yiwai mari usikamanaka makapusa, December wasvika. Ndiani unokupa kuya munda ndiri mukadzi ndongere, ndaido taimira veipapa, ndoda mokora nemasaga, December wasvika, bonus yasvika. Mukadzi wako ndowako chaiye, ndiye anokuchengetedza. Ma problems kuti nai baba, todini, tomagadzirisa sei, saka zvinotofamba sei. Zvo kana ari girlfriend inokuti naiwe, zvo saka wodi, wadi kufonera bamunini wako, wadi kufonera shamwari yako, fonera muzukuru wako. Kana asikadi zvokutaura taura unokuti shame wozondiudza kana wabho nekuti kana uri pama problems she is not part of your problems asi mukadzi wako once you are in a problem no matter what kind of a problem she is part of your problem saka varomeka shiri yakangwara ino vakadenderayo nguva ichipo yakagona kuchakata bhombu raisati yaturuka kuri kuti ngwara seshiri munhu womurume anonzi murume munhu married man ngwara kana ivheri jaya wani rikangwara saka kunova kungwara kukaita sei kana wakapusa wakapusa uchazhiyiwa kusvika zvanaka kuturunugwa kuzvambogwa kupfokoyo kupinzwa maoko muhomu kusvika dzabovoka imhaka yako bhuzi wakapusa unozhiwa mari kusvika rusamba dzabudisa rurimi.